bva vazokwira bhazi sekuru bva vaenda kuchiweshe. Vanenge vakamuita 4 times kana ndisingakanganisi. Lukudzokera kune mukadzi. Handisi kuda iko kwandidzokere. Nechikonzero chei? Tariro anoenda kunoruka. Anodzoka mumba na8. Handi respect semurume wake. Handiwachire. Handibikire. Ndikati gogo magona ndo vakasenda message. Ndibvunzirewo dedi vatashi kuti pavanonditi ndinodzoka na8 mumba ndichibva kunoruka. Vanenge vaisa souti mumba here yekuti ndise mumuriwo. Vanenge vandipa here mari yekutenga muriwo. Vanenge vandipa here mari yekutenga chikafu. Ana kubvira ashanda kubva kupreparation ndakatenga ndega. Mwana ndakachengeta kusvika izvezvi changamira. Mwana wangu mudai kuti shiri kurekata ushada. Mwana wacharo uya mama tinzwe shoko kuna tete. Ini ndokuda kupano. Aiwe mbobva. Oh. Mbobva. Mwana ngaende pando. Mubvunze dedi kuti dedi muchiri kundida here? Muchiri kundida here. Hongu ndichiri kumuda. Mubvunze ndakaenda rini kumba kwedu? Wakandisiya rini kumba kwako? Kumba kwedu. Ngora apera. Uku kunodyei mubvunze? Ndikudyei. Takaenda kundoshava mungu wangu. Takaenda kundoshava. Takaenda kunoshava. Kusaka iko kwanako kunodyei? Zvakaitika mudzimai akaramba kuenda. Akaita sei? Akaramba kuenda. Kunoshava. Kwandinogara ini. Muri kupi? Ndiri kumusha ndaishanda mushopo. Kumusha kwedu kuchiweshe. Chiweshe. Akaramba kuenda. Asi unomuda? Muudzika kuti mama ndokudai. Pamusoro ichangamira. Asati ataura. Zvaari kuti akaenda kunoshava kunyepa. Kana mushopu maari kutaura kuti anoshanda kunyepa. Sei ndiri kudaro? Last year muna May atezvara vangu vakamupa mari. Handizoti akatambidzwa mari. Zvikanzi dedi vatashi ndokumbira uende kuchiweshe. Mari iyi ndeyekuisa matiles mumba kozi vakavaka atezvara vangu chiweshe. Paakaenda akataura neni first month rekutanga. Pamwe pese akabva atizivi kunyarara ndiye kunyaраriratu. Hanzvadzi yamama amwene vangu vakabva vafona sekuru. Zvikanzi Metashi chii chakaitika? Ndikati sekuru nandisi kuziva. Bva vazokwira bhazi sekuru bva vaenda kuchiweshe. Vanenge vakamuita 4 times kana ndisingakanganisi. Lukudzokera kune mukadzi. Handisi kuda iko kwandidzokere. Nechikonzero chei? Tariro anoenda kunoruka. Anodzoka mumba na8. Handi respect semurume wake. Handiwachire. Handibikire. Ndikati gogo magona ndo vakasenda message. Ndibvunzirewo dedi vatashi kuti pavanonditi ndinodzoka na8 mumba ndichibva kunoruka. Vanenge vaisa souti mumba here yekuti ndise mumuriwo. Vanenge vandipa here mari yekutenga muriwo. Vanenge vandipa here mari yekutenga chikafu. Pamhinduro dzese changamira abana 1 chavakapindura. Murume uyu akanditizisa 2021. Ndabata pamhiri pemwana wangu. Ndaenda kumba kwavo. Ana kubvira ashanda kubva kupreparation ndakatenga ndega. Mwana ndakachengeta kusvika izvezvi changamira. Ndapedza izvozvo paakaenda pacho kumusha. Takaenda tichiwirirana. Uyu vanyarara kuti zi ana sekuru vake zvanambotaura. Saka zveutanzi izvozvo ndakaramba kuenda kumusha. Ndikuparamba changamira. Nekuti anambobvira ataura neni izvozvo. Luke. Mudzimai zvese zvakutaura ndezvokunyepa. Yotaura chokwadi manje. Ndo chokwadi chandado kuti. Ndatitaura chokwadi. Chokwadi chaicho. Chaizopo ndiende kumusha ini ndichimusiya tisina kurambana chi. Asi wakamuramba. Andinambomuramba. Kana dai ndakamuramba alright. Nhasi uno ndaizotaura here kuti ndomuda. Chingapoti iye atadze kuuya kumusha kwacho chi. Asi iwe unomuda. Hongu.
chovha kapadhuze pake umbate tuone chimuda esoro kana chimuda luku ai usabvise uda kuzochovha kudzoka kutuzi uri kumuda shuwa hanzi ndikukuda pamusoro ichangamira pamurume ndokumbira kundisunungure ndaneta andingade kunyepa bisa shereni kana usingamude luku chakare wana wabea chikwati chata aiwa tinozvitambira hazvirambichi hazvimanikidzi hatingagone kumanikidzira luku wapiwa mari hongu ufamba zvakanaka right tezvara unochokutaura here musikana taura ndinongokumbira kuti achengete mwana changamira nekuti kubva iri nhumbu kusvika izvezvi ndiri kuchengeta uno kana ona asingachengetoenda kumaintenance wazvinzwa right baba vari kuda shet ndoitawo mubvunzo mwana wehongu hatigoni kuchengeta mwana handika but chinoita kuti mwana wacho arambe kuti auye kwandiri zve2 days tariro nyamani kungo kuti auye ndomutengera hembe haabvume saka handizotodi mwana ane makore mangani ane 3 years reganibva ndakujekesera kuuya kana kusauya hazvina basa kuti asauchengeta mwana anochengeta anoenda kumba kwako akwanisa 18 years mwana anogara kwakasununguka munyika yedu yezimbabwe anogara pana amai vake kwete kwauri kushanya mambo wangu no kauda mwana endiwenda unomuona bosi ndasangana nazvo kakawanda vamwe vanozitora vana vachitiza navo fanira kujekesera mwana anogara pana amai vake right tezvara ukapiwa chii right pane vana vangani right ndakuenda kujudgment handewe right panobviswa umbe 3 1 yodanga youmai namasungiro masungiro hauna kana kumabudza hauna kana kuzipiwa right unopiwa 2500 pasina kukundikana dare richamira newe tapedza luku enda unosaina vamwe vana muchionawo kuroriwa muupenyu